vaimba vachiti madengeri hondo nevanhu vaivaopresa vaimba vachiwaya hweti pasi. Vamwe vacho ana Joe Hinks vave vaimba vachiti ivo usatijairire vachimba varungu kuti vaivaopresa. Bob Marley akazoiswa kumberi nepromota ndikanganozareka anonzani anga akavenga Peter Tosh saka adzikira potential bus vaisa Bob Marley kumberi. Asi Bob Marley asati aenda akaudzwa Peter Shona Banwera vanzi wauri kuendawo unoona kutadza unofa kana kuenda seva vasava vari tu. Peter Tosh naBanwera vasava vari tu vari kuJamaica vachiita chirastafari vachiita mai vanhu vaitana Ras Frank Eye vamwe vakarohwa painonzi 90 degrees in the shade. Saka Bob Marley aendawo kubva aenda paanoenda zvaakanoita nenyaya dzake dzaiita. One day Bob Marley airohwa jogging pafenda paanotariswa muviri wake vaonekwa kuti Bob Marley pane panga achimborohwa cocaine. Zvakazoonekwa kuti Mike Jagger ndaipa Bob Marley kuAmerica aiti akasangana naBob Marley vamumwenda naipa kuona pati pane magangsters. Bob Marley ozongoya mumba anenge akuita mamotions mamasiri kuti vanhu vaimubvunza anenge vakumuona kuti munhu hayi. Then kuenda kwakaita koko vaonekwa futi kuti iye paaka ane ngirini ane chimweri chainacho kuchibhunu handiti ndo paakaendeswa kungirini before izvo asati akazorwa concert yakarohwa yakabananidza vanhu 2 maoko so achitamba vakaipa speech yaHaile Selassie kuti until there's no white race and inferior. That day asati aenda ari kuRiao South iye nemukadzi wake akakwara zvakaipisisa. Iye bullet rakumailo rakabva nekunoku rikapurisana kawaya rikanorova neuku vaiswa bhandi but akabuda ropa. Mukadzi wakanga akwadzwa musoro pakati kwashutini vari mumomo kuti nemagangsters vamene nyaya dzavo wakati pane magangsters akazotsvagwa nemamafia emuJamaica akabatwa akaurayiwa chese uzi vaida kuuraya Bob Marley sei. Bob Marley akati paakapedza kuimba akataura kuti vanhu vangada kuti nyika ine imire they can stop me pakarwa song akapfeka jean ne brown ngene brown chakasungwa chisaga chemarasta kiji ndochanga akapfeka zvero. Zvabva kudaro angato threat to the government because CIA yanga isikamudi because mina highlight vanhu kureggae music. Bob Marley akataurwa naye naningirina aitwa interview avanzi Bob Marley music yako unoimbirei wati mari une mamillions mari music yako kadze because people like Bob Marley akati I don't have money is number of numbers. I only sing for the difference. Music yako ambition. What is ambition for music? My music is free reggae, the people with reggae music. Atomatoseka chamba beza kidzanza atimotsa wani zvakaitika mufeso umwe waBob Marley angari etisaka akafa bottle neru mumwe chakafa kumhanya mushina akapara brain vanhu vasati ndomakangamo wasara ezvezi kwasara uya shamari yamwe netaona yaFacebook anonzi Melvin Junior chowamujunior wamugugula paFacebook. Ini nandine shama dzawanda dzeJamaica naMagideon Records aiziya nandine group ronzi Reggae Everyday paFacebook warosvika pakanzi Reggae Everyday ratogadzira bananzi everyday maartista African Jamaican vaisa mugroup rano kuti vazoona maartista ndi mafollowers akawanda. Saka ndantoni mafriends asina mafriends emuZimbabwe nani mafriends amwe ngati maJamaican asi maJamaicans anokuyuka una mafans vamwe chituzira mari ndapesa nato ndakazoenda kumberi ndikapinda ma-t-shirt echirasta ana Rich Spice aya vese na Don Carlos vese ndakavarwira vapane muno ndakatomboaita futi but ndangasikazviziye vanhu kunokugozi vanhu vamwe vakasara South Africa is like background nemurumbira ndakaita madaita t-shirt yaBob Marley ndakanyora Richiswitch ndakaita 1 year andazoiprintisa pa-t-shirt yaDon Carlos yanzi Crucial Shushushi mandaita green ya Luciano yanzi Ismia Danger ndakazvisa na Rich Spice ndakamunyora children crying for love kana vaidana saka ndakazomira kusvika dare munhu musikana wangu kanga ari kuAmerica ngari kuJamaica ndikataura for 8 years chiti chasangana David Bana ngari kuJamaica akuda kugayani asi muJamaica ndakagwerera kuma-Caribbeans akuna ma-Caribbeans akazosangana muFacebook Rastafarism magroups aindiita takafoma magroup akawana na-Children of the Most High nana Bob Marley pictures yatiri madini tandiri mapicture akawanda vanhu vaingachifareni nandoneiterasta vanhu vaindifarira because ndaisecha maquotes evane masongs avo pasong emunhu wese artistic anenge aiterera ndine mawedzi andoterera ndomakotesa nomuisa akanyora mawedzi wavo kana pachake ndita kukotesa zvinoizvo zvaigona kundisa mari ngenda mberi chitora mapictures ichisa ikoti yake
kana ari uyilinge ikoti yake zvakazitika mukadzi wangu musikana wangu takazokuromisana kuti iyo tichasangana chaindipa zvese zvakaita zira kana kuita senge ndambusekono kuchisalasmasnika titerwa zvandoda ndova mari kana western union zvazvakazoitika mari iye aida kuti tanga takazopesana nekuti religion yangu ndakakura chita christianity iye yanga ari rastafari church zvangakabhabhatidzwa kuchechi ino yechirasta akachinja zita rakunzi tiseselas asi imwe zita rake rainzi uda saka inini akazoneti iwewo tikatsvaga toda kuti munzi mutukwako unongochinzi rastayoselas baazoya kuno kuafrica auya kuno africa zvima zvabenda patinetsana vangoseparatana nauti kuti taseparatana saka kune vanhu vakawanda ana george vakaimbwa vaive nabob marley munhu aibika corn soup George Keep the Fairlight pane mamakuma songs akacreditwa aipiwa Bob Marley uzowedzera machuni vamwana vanenge vasina mari voenda kwavarumupisira mamwe ngoma unoma nokrai yakarwa nemwe munhu aitonge ari guitarist but akatongomutengesero because akaomerwa nekunhu mukirene iye ozochinja obva azoita futi Banuela ndiye akaimba Roots Radix Radio akati ada kuza Roots Radix Radio vanomublema because Banuela akapromota dance yaukuona iyo Roots Radix Radio akati dance is nice chicks because association is right out it's nice to usaka izvo zvangoitika pauri izvezvi haizvo zvandangosiyana nazvo akaunti yangu yakabva yekwa zvekuti ndotofungidza kuti akaunti yangu yange iri followed zvekudaro because akaunti yangu yakerwa ikaitwa ani zvakadhipa manga isikakwanisi kuika because ndakaisa security codes izvo ndine vanhu 5 yakwanisa kuti ndikaishaya ndotumadi vanoita code yakati iwoita code yakaiwa but izvezvi chinongonetsikana nayo irimo but waigoogle wakaona pakanzi raslayoselas raslayoselas unotoona pamwe pane mapictures angu nemamwe mabhana ndaibata t-shirt inodaisa chiguru chacho chekuti t-shirt yacho yaimira chinja chine shonga yacho one piece momzi yabob marley atauvaona unenge iri nyaya momzi wabob marley baba vako vanga vari murungu vanga vari anonzi machai anouya mamissionaries vaita maina nabob marley baba vacho but chaiuya iriko vanenge vakafanana naye ari church friend yake especially panenge akamira akapfeka sutu so vaibva vanochata natamari apfeka sutu ipavo ndipo vanonyasona kuti church yafanana nababa akazoya futi kuno kuzimbabwe aya zimbabwe kuno akanonomira mune rope king ndoma akafutorwa maresource anga neimwe munhu ungainaye vaibva naye ikoko kuno kuzimbabwe akauya Bob Marley was going to be happy because Bob Marley anga akafanana nevanhu vakaita sana Magaskavi kana Martin Luther the King kana Black Panther vaifarira nyika dzinhu dzatarwisa varungu vakurirwa saka Bob Marley avafarira kuti Zimbabwe yawina by song yakaita mumazvoma vangoimba kuti Zimbabwe song yanga chitanzanzanzi brother you are right so right we gonna fight for our rights everybody Rastafari in Zimbabwe akabaita popular zvekuti Zimbabwe is like Jamaica because Bob Marley angasiya chinchinozi one love vanotupa magirazi but paakaita pambaine incident backstage pane zvakaitika zvekuti vamwanisi vakazvitiza Bob Marley asana akagara achimbarika netimu isakaita president yemuFaro Stadium akaita president vamwe pane chinja raita mabackgrounds vanhu vakuko vanga vaitotya bozvira vamwe vasi vakauya neushindi iyenda ngasingaiti mwari ndanomutuma iriselasa anga ari pamission zavachiona vanhu vachimubhiga seri because it was not akasikabate futi but airwisa maoppressors iye aita not on black side and white side and both side but Bob Marley paakazonge arwara kurwara kwakaita Bob Marley akaadhimitwa pamwe pane adhimitwa Bob Marley chakaitika inotsvagirwa kutaurwa kwazvo CIA vaipatoni against naye because aiimba zvinenge kuti vanhu vazvinzwa itotiwa inenge iri influence people aizotaura kuti I want to free the people from Americans saka zvakazivikanzi akazoiswa bhutsu munhu akamusika mubhutsu ainge iri cameraman Bob Marley akarigwa nevanhu vanoziya nezvekuinterview nekuona vanhu kuteerwa nevanhu iwewe unenge uri nyaya dzako saka unongoteerwa nekana CIA zvapana nemunhu unoteerwa ne10 kana une nyaya saka Bob Marley zvaakazoita
akazotsvagirwa cameraman akazikana kanoda mapictures vatiri kutsvagirwa cameraman akaita shamari yake one day bauya baanomupa nezepresent allstar inge riservices 7 bomari pari kunzi paakapfeka bhutsi akatobayiwa bati ai saka munhu yakabvaziva this is the end of bomari but mune tikutaurawa zvinoitwa mumapepa nawo makuri nomuwedu zvinonzi munhu iyeye ainzi Mr. Oaks. Saka Mr. Oaks munhu akava hauta singeti paupenyu hwake pavanhu vakanoassassinata munhu akavarwadza dibomali because bomali was young akatosha mari yake Oaks vakatoma friends saka zvamurwadza kuti akazopa munhu putsine pitunzi saka paakazofa bomali akadedza mwana wake anonzi Sigmara akamudza kuti money can't buy life ababhirwa musoro baaccepta Jesus Christ as his savior vanga kufa agirwa rasta akabata bhaibheri akati I accept Jesus Christ as my savior vaazoshaya ashaya baanovigwa akavhurirwa bhuku rake Psalms 23 the Lord is my shepherd akane bunch of mbanje mahedzi embanje akaisiwa mguva bhaibheri akavhurwa since 2023 itatosha akafa akazofawo anga anisani yetai amene gangster akatoa tai raitenga bei sili ngoti magangster saka amene tai itatosha anobhadhara munhu mari yake tai rayo sambese pakabhokera akasvikona pari kuchina asha akarowa madrive but ndike mari yange tai itatosha nemuzvaga akataura pauraiwa izvo kuti arimo mujeri zvinoakura manje anomuda kuti mazvikagugurani ndeflex so achiripo but achiri mujeri saka tatosva anovigwa pagwa pake pakanyorwanzi ledjara enemy scatter panoenda ndi akazoshaya mumamanda panoenda akazopiwa nyembe dzakawanda nenyaya yemusic through Bob Marley nechato panoenda ndi akasara nemauyi acho nyamana ndi akasara nemauyi acho matrofi acho azo kuidzisa shaya Rasta ana Frank aya variko marasta cheche ariko manyabhingi cheche nemaida vanofusha saka vakawanda saka narasta aya ndo akatanga nechirasta vane 96 degrees in the shade yekuraiwa kwakaitwa marasta nemapurisa marastafari achiswa majeri achinzi iyo zita rakuonani yese vaingoti I'm Rastafari yese pavakapinda mukoti vakanzi kuiwe unonzi ani Rastafari vabva vaburiswa so vakazongopiwa mutongo mushoma because vainzi vasrespecting the law of court so vakazopiwa anenge 2 months mujeri vaiswa mujeri asi 60 degrees in the shade nenyimbo inzi 96 degrees in the shade we want no saka ipapo ndipakwareva marasa akati kwashutikidimba amafana aitambudzwe chirasi atakwarikwaa nezasi aingobatwa namusoro kutandwa nebhabhilani nemujameika saka Bob Marley izvozvo akazvifaitira futi kuti zviperi izvozvo akabatanidza minista uyo maoko asoya namboingataura Jamaica yange yainani but ezvinezvi ichingoripo shootings pane mumwe akatotwa futi angatokura saizaitema naBob Marley ainzi angakuru yemagangsters chichi anenge atori boss mafia saka akatozorohwa futi kuti akarohwa gun shooting vanhu vachipurira uye anonzani mufana awana ndichisingekuna human dau futi angari mufana angari munhu aigona kuimba saka vana vakaita jerasi kuti human dau akuenda kuamerica but human dau akasiya songa arowa hit song yekuti africa will free 90s africa was going because it's very believe kuti vakabva kuafrica vachiti vachanoita marasa anobhilivha kuti imini makapusa uye muchiti Jesu anga ari murungu Jesu anoti Jesu anga ari mumutema vanhu vakangwara ndo vakazochinja vaona kuti Jesu akangwara save wamuita white pane mapoems aimbonana akarohwana naRas Franco ai nemamwe masongs kune vamwe maJamaicans amusati mamuskanzi nima andova masongs anonaki zoti iwe kuti uizi hard kutumanzi vakaita sanaRas vamwe vatsarire Ras Ifa vanenge vari kuJamaica vanowana namagideon records vamwe vacho vana havari Spice Feel vanongomubhiga vamwe vanoda ndiConix but isi Spice haarifairwa manise Sabua saka iwo wakazvisiyasei
indakaziya turi ndaifarira music bana ichikura ndaifarira reggae music saka ndakatanga kutedzera reggae music ndeze haturi mimi ichiona mafriends enyu bana tomuti weida mbotora naye bana kazoenda kuchani ndikashuta bana tanga nemafriends anga ari right ndoona kuti kainakidza plus malikes anenge akawanda marasa anonakidza takavhara magroups tine mamwe marasa ari kuzimenyika all over tiri kuno kuchitaura nawo tichivhura magroup tichikomeketeka but zvinokuspoilana kushanda because unongova ungogara uri pafoni mafriends anenge ari after you vamwe vacho vanenge vaine mari kurapapirana anenge angogara pamaiyo unogona kutadza kushanda manikukonyerekute saka time yangu yakawanda negara ndepafoni kuti mafriends angu akasikatifaire kuti ngondinganya kugara pamwe anotangisa foni aizvezvi haim Facebook free vanambe vamwe vanoti uchitori nawo zvako ndinawo but account andina zvinhu zvandakudza ndafacebook maikirwa yakaitwa handinesozoti ikirwa yakaitwa ndingoti ezi kuna nafana kuna na India vane chikoro vanongonakidzwa vari vakagara vari piri vachingotamba nefoni kuti haichipesika ngochiuka ingovaudaisoresovaonekopose hazvina mari mukati hazvinasei ifacebook inongonakidza pane vakadzidza seri vanenge vari kuvidza ati po vanongosi if you are posting shit exactly havadi kuti munhu anoposta shit pafacebook vanda munhu anoposta zvinhu zvine brain zvinotaura zvinhu even vanhu vanoposta gospel wanda wari unoona unongotore malikes kana makotsi ekuti unotora shira wobvonyora quote kana poems uchieni mofriends varungu vanobva kuda uchigona vanonyasinyora chirungu chigona uchitaura autofoda vanoti varungu kuti good morning good afternoon kuita sei papo vanokwana ngokureada ende havadzivise mamessage basi once vanokwana kuvhunza chinhu chakakuvhunza after 3 years ivo bvotaura nezvimwe anenge achitozviziva vanoti unoenda saka unobva wajamba ndozvinoita vanhu vawanda havakwanisi kubata vanhu vayambozi vanenge vakumba unongousvika wakapenga umbiri iye anongobvunza wozodaira zvinhuizvo anenge achitokunyora kwakwa ndiunoti auyaasipepera but kwawirana nawo zvavo vamwe vachimodifrend vamwe vanhu vakanotoenda kumberi totogara life yemukasi ucheee inokutori kukasi ati vanotanga vakuvheta kana 10 minutes kutaura chitokwadi ukuti ipapo wadaiso wakagara nani most of the friends musikana wangu yavaziya vange anachodza pana wiri ana bibidi besi atodedza vemazita andokutonda ndiri kwaningi ngochitei salasiyo sinowandifonera because paangagara ronzi araendi kuamerica tatangataura naye ndiri kuzimbabwe ndatangataura naye naidevin maskati tongotaura zvakanitso patimbatoenda after kugara 3 hours 4 hours tatotesipaa saka ufenda kuti wewe netsani dzako dzebasa manje watowira into plus anogona kukuspoila iwe zvekuti haudi kuzoshanda mbeba ari mutanzania anogara kuti Dar-es-Salaam vakashita vakaita inonzi repatriation. Repatriation is a must in mari avanhu vari kuti anzika tizveketokuita kuAfrica kuti kwatakazvayo kunoku ayana wana goto Mount Zion vachiti Mount Zion vachitaura Ethiopia because Ethiopia ndo igomo inosiya CD play kuti vanhu vanouya kuno kuAfrica vanongochuza nyika yaanoda vanogarako anongochuza nyika yaanoda kuti anogara kuZimbabwe obvoya kuno asi kuZimbabwe kuno kwavachiwaya vanofunga kuti zvinhu zvinongoendeni saka vanhu vanoenda kuna Ghana kwekubva tangoita life ikoko but anenge ine mari dzanenge achitambira kuAmerica dzanenge akasenza dzinenge chipopinda makosi but achigara kuAfrica kurudzira vanhu vamwe vanovhura matigalari vamwe vanovhura marestoring vamwe vanofana kuti vakurudzire Africa because vanenge vachiti vakabva through Green ndakavatora vanogara Christopher Columbus vanhu akatomboimba song yekuti Christopher Columbus was a great liar. Ainyepera mabreaks ainyepera mabreaks angwara nana captain imwe ainzi yekubelgium akazodonzerwa statue yake akacheka vana makumbo nemaoko DRC Congo. Saka Rastafari inonzi Rasta King Belgium akacheka vakomana vana veAfrica
so vamwe vakatoni mapox vamaimbirwa kunzi panemba uyi culture ringiranzani Joseph U culture paanoti kingaliti innocent bloodshed ina Babylon vanotaura nyaya yake pasoma achiti vanhu vakaspriwa mapox achiurayiwa bana vanodiwa zvavo but vanove kuti vaitotambwa nevarungu vacho asi vachitowatuka futi anafange munhu anonzi Joseph culture kutemba songo kutuka varungu vangu vacho vari kujaivha vakapfeka zvinenge zvematoro magaba zvinhu vachidaiswa vareki vamwe vacho vanenge vachijamba vanoitamba varungu vane dread ravo so vanaroro vanoti vakatanga kujamba so vanojamba concert ese amaconcert avo ma3 days concert ekuti kana maspika acho anomoya anenge akaibva gomari akasiya futi maspika kuno vachitira kuti anozopota chiva chimari maspikers akatanga kuzotsarwa saka kunenge kwakasara instrument iri yakasiyiwa kuno because yakaflya neinstrument yake vakaenda akaisiya pakachakaenda ina Bob Marley akaenda akaisa gitare but gitare make akaisa chamba yemunhu saka akazoivira mutege basi kana kuita neflag yake akasvika kubahanisa flag yeZimbabwe iri upside down pawindo rake paona Hope Street panumber 9 Hope Street mujamaica akasvika papo petengeswa mastar vanhu vanenge vari kunzwa nevechitengesa mastar mumwe munhu akavhizitira Bob Marley neMichael Jackson nevakomo vake Jackson 5 vachifamba vari muchimotikari chinenge chikarevanisa vasvika pane zimuti ranga rakakosa road ranga rakarodonga pawatoseka pawagare pabwatirwa picha kuti ndisina telefoni wakoma Bob Marley kakatogaraiswa chitova chambe vanhu vaisvika papa Bob Marley vachibatsirwa iye Bob Marley paivakaimba yake anga asirizi asi not proud ainenge akatopfekawo magambutsa chikanya green bag yake akakwa necaptain saka anenge achingobatsirwa vanhu achiita sei moti kana vakaleza vaifarira kutamba bhora iye naBarrett vanhu vainyasogona bhora Bob Marley angegona futi so aita futi akataura futi akati football is freedom achitaura football is freedom pamwe wakaenda akafariwa sereki akaenda kuBrazil aitamba mabhora aya adozi mamani game vaikunongoenda 4-4 tichitamba kunongoenda ndo paka magames saka kuBrazil futi akaenda futi akatamba kuAmsterdam futi akasvika but mabhora angasingapire bhora kaboka hazi kuzopira ndazoenda nazvo ndaingofarira kumuona achitamba bhora mapictures ake ndaimaziya mapictures ake ndakatsvaga ndakaresearcha ndakawanisa mamwe acho omaziya haasi kuti jezi handiziye but Bob Marley kuzoti aigona bhora iwa skillful kuti jezi hadondonzi about jezi because I'm not into football like that saka ndaingozoda anotamba bhora asi akati freedom football is freedom kutamba bhora kunokuda kuZimbabwe kuno wakati yakafamba akawanzwa izi followed wakafamba kunoka ndizozeda famba sebandazoda asvika pasitotat vanoona mnasanyanga vanoona mwe mudhara enzidmaster mamba mudhara headmaster vamaine mabambu stick asi zvinhu zvokasvika padheri pavo mazuva ano unongoona kameko pawindo so kanenge aripo anenge apomari kanenge adaiswe iye anenge achiseka iye zangati pawindo but kakutofeda imba yacho ina yasakara sikaite ida kutonzi ndaida kumboitsvagira vanhu kuti tiinovhesete because ndaikwanisa kune access iyo ikuona vanhu vakadaro kuti imba iyo igadzire but kuno kwachinozi mbare zvinenge zvitongoyo unokutotanga ukatoudza munhu anenge atokuudza unge uchitora zvinhu zvisina dhiri but ndanditone shungu tsikana yaita nzida kuti unoratidza pampango aine mari aigona kuti ikunopetembera saka muno kwatongomuudza imba ndekuti zvakachiona mari asi achizoenda nekustodhari anasiza vane bhirifi kuti vanofanira kuenda kuti kwaenda Bob Marley marasi unofanira kusvika kwaakafamba navo uchiona kuti ndekuafamba nangu nepaakaridzira nepaakakamira kana munhu akatorwa picha naye uine picha yake kuti nyika ipo kaitumidzira unongosangotoita like ukaona milioni ane one picha yake kuti uri original inayo yake ugotoiendesa kuvana vake vanoita zvinhu inobva yaendeswa kumuseum yake dzimukatokaitwa pamuseum inobva yaendeswa saiwe nembochiona mari zvinhu like kuti kana uchispreada music yake kana kuti sei kupedzisira wane link yekuti kana ukangwara unokwanisa kutaura nevana vake vato vanenge vakutokupowa namari vachitunzira masini maspika chichichi namicrophones vanenge uchida iwo bozi vanoziva kuti kana kuAfrica vandikuridza baba wavo kuramba uchendesa legas kumberi
Koma yafanana Bob Marley ndiye Julian Mari Karife katete. Yafanana na titu wake sasa. Pamuona mtu for the Bob Marley. Like anapamba ipa itwa mapicha like kota ambayo ndipo akadofana na este. One day akatoa picture akasabora pana pakagara. Sapa menuzo akwetika consider ale azviti zvakaitika. Pakatoa picture pakabuda flegezi ngavhengeri window kwake bedroom kwake yakaita upside down yakadaiso. Picture nezi bora so. Nonzizwa kumatiri panenge akagara akadaiso. Afika zishooters zvezvo tape. Tamba bora yakaita zvakaita yengopisa na TV. Akagara akadaiso akatoa payet kwake vhengeri ndokuda chiZimbabwe chiri upside down. Chirimo futhi ukuthi upside down yakakaisi ili upside down. Iyakizoti flag nende yakadaiso. There are many things to tell you underneath and away. Chakutsvagire imwe nyaya Where Peter Tosh apanja. Peter Tosh weyanga penga manje because Peter Tosh aidiwa kawe. Ayemba song ukuthi I am not in this world to develop expectation, neither you here for mine. I am. Baimba kuti imyacha yakembe kuti the one time to come to my funeral, claim say they are the general. What a big disgrace. The way you rob the people, you even rob the blind. I ain't going to my song and it was a split voice. Or even rob the blind. Njakatanga kuzo daiso kungrini. Aenda kungrini. Songo yakaimba ikutanga yakanakidza vanhu pa aiimba nezvinhu life yake. Mararamiro yake aita. Aiti nini kuimba kwanoita unoitwa ngeni chitima chikuchema chikuti kwe sa voice lake was too deep munhu akada kutedzera voice lake ndeyekuti Lucky Dube paakaimba imwe kuti Lucky Dube ndakuti bakadaina notedzera voice lake anga aispect kuti voice lake Saka aiti kuimba wandoita kunoita ngechitima chinoti kwe achinakidzwa aitonakizwa muna aingonakidzwa ingofara zongoti anenge ngorowa chamba nebwizi angasati zvezvezvo kuda kuti anzi ari proud aiwa aita iwokweta vamwe saka uibva kumana akazimba shift likope akakuimba she love to party and have a nice time akakuimba zvemabhebhi we ndopa anga kutotiwa yangasina unge adana nemunhu murungu asikambopindana nezvinhu zvakawanda ngozi Babylon ndo wasitanga kuita zvakawanda sniffing cocaine futi munhu saka yakabva easy prey yakwana shumba inoti easy prey munhu wowa easy prey akapita into people akuwa shift because akatozoimba achimba mukadzi wake anza anoda kuseka chirarwa ko saaiseka iyaizvona kuti she loves sometimes she loves smile away there's no joke Banuela boy futhi Banuela hawa vanenge vari kuJamaica na Banuela sometimes vanoda life yeroots vanenge vangogara achimboita chanting Banuela aiwanzofarana nevana baba vengreen nogeneti chifemini ndovaifanizoswera navo vamwe nemachechi avo vaita torifa vatone machechi avo kusa vamwe nemazita masacha anoita chikanganika vakawanda vanhu vachilong tape stories dzaitika saka Lucky Dube akazotedzera kupota Tosh achinakidzwa nemamizi kamisa Tosh saka varungu vakazoirege strong ndokusonga yanakidza vanhu but maJamaican vangasamufari vaiti iye anongoimba uchama anongoimba reggae music but haapemi chama asi aibhema kubhema kwaita ingorwa tupuzi kuti angoona airinesa angasikaita zvezvi kuti Kitcha Fire because Jamaica vanoti Kitcha Fire unopinda futi muBlessed Phineas kuti ngorwa nechamba chikarikamba wagare moshi saka ma1 Black Phineas kuti nokugara chamba chitsvasori mukati usikachibhema unokara chamba yo anochikara uyu anochikara we avari vanhu vanobuda akapfeka kachigona mombe so ndechichangu kuti ndine rasa sikadaba ndichiseka so ndakazvikopa naMichael Jackson napuma waiona iyo ndikatokisa mapicture yayo achirova chigona mombe ndichiseka dareso akagara padhembi rake chirwa chiviri ndezvavanoda ndazvinavadizvanachamba chechechi zvemarizi rarizi unotowesta time vapo vakurwa kaki
ni mashizha eningirira mashizha ngoti chamba chavakuru nakangoramba kakabatwa wamuna projo wamunomziva projo badi projo unomziva projo rash projo anoimba uyo ane zimo pakada esoko rati projo basi P-O-T-J-E projo anodiwa bhozi anoita futi yadini saka yanoita futi pane pandanzwa kuti Lucky Dube anga asikarochamba angaita irinesi kuti kana vanhu vachibhema vaingoti topuzi kuti awane bhozi vanhu morality yake vanhu vanenge vachirova chamba apinde musystem yevanhu kuti apinda aendere zvaanenge achiita zvekuchamba so aizongorowo chamba topuzi bazi what does not smoke asina smoke asi pane imwe nyaya yekuti vanga vaitwa mapamba kutwa makakawadzana kuti aiti akazoenda kuJamaica mune marafa vaudza mamuchimbotaura kuti anenge ingotaura kuti anzi vachiseka vachitota machati saka ndikunga ichinzwa chirudzi ichocho saka itozongodhiswa iziya isibombokelati this one is not a reggae, it's not a rasta, it's just you sing the rasta songs. Vanotaura kanya chirungu chakabhenda iwe unongoda kudube wozochinzwa Jesu unoona kutaura neslang unoona kutaura neslang zvoti saka vane makuhwa vanokunyeya sai angaitenge chizi sai akazongoyela kuti dai vanhu vanozvanenge vachitotaura aiwa unongoimba usina rasta unongoimbira strong Lucky Dube akafase Lucky Dube anga nemotokari yake hombe yanaka saka Lucky Dube akaurayiwa shooting vaurayiwa parobot akabirwa motokari zvakangofanana namajamaicans akawanda akazvitwa vanhu vanozorekonesa kuti ndiye vatouraya yainzi chimotokari yacho celebrity zvanofanira kuti inofanira kufamba nemapodcast vapana haufa wakasvika padhuze naNicki Ninja iwe azviitekana neGirls nokarowa kudhara chero kwane vari panhamo kumareni kwavo haungoenda padhuze monya rinotokurova panhame vana Britney Spears kunhamo kuvamba kumaraini kuti ari uya zobata mari inongoda kuenda kudhuze naye vanenge vakachengetedzwa vanana zig mali veve haukuende kwaari kungoda kumurisa kana Capleton saiye nekuti aizofamba ega ine Chrysler achidriver futi use extend ile mari yake inayo that was akazviura sometimes akatonomblame hangu vaifana kugara ine mapodcast kuti kudai vakarohwa motikari kwavo kudai mapodcast akamhanyisa mupamwe ari kumashure zvavo kubata saka incident yakaita wari inorwadza pari pakati kapaka kusaku danyasodzidza nechekukoza mari anga ane mabodyguard ka vangomhanyiswa batwe ipapo because mabodyguard anenge atodangerous because vanhu vakaita sana Michael Jackson chaitonetsa kuti unozomubata ruoko nokwatorowa kutara uchada kuti raskiri yako chero uda kuti saka riri kupinda nokwatoonekwa saka ndokumunhu waunosvira kudai wakamboona unosvira wanosvira kuda kuona undonomuona ndiani kampesikakairidza napomba anenge chamanamwe mavirginia ane dreadbangerese ndaimukopera mafoto emwana yake nene ndamukopera idokonenda aitondisira ngirini link kuti tine family yatikuita inonzi vachibatana family dzavo ikoko saka vanenge vachitorwa marekemuzi sainditendisira malink akandisira link rake repainobata nemwana wake anga ari mumuskanzo mwana mukomana saka akaita time asikamoni akada kufanana naye futi vanhu pana vacho haiti zvichirasa andikatorowa sutu saka vanoita mawedtos nokuzi maba mostly avapike muna South Africa vanotora nanunu ya nevamwe vapana vanoimba rege kusekofika kuzvinhu zvakaringana malinki tendichitopiwa futi kwakadai kune rege yakadai marege concert taanzwa nomaona pafoni because sometimes daingone ndine data kuzati rege concert itoitwa izvezvi toita live stream zvamunozoiona
vachakanakidza pamarege streaming andakaona isi mafregesi mabaniki akawanda unoshonguzi kumafans mafregesi mabandasvinzwa akawandisa saka ndinoda kuti vanenge vari kunengune vanhu kuzimbabwe zimbabwe vanhu vezimbabwe vari all over the world vamwe vacho vane mari vanova kutera futi vamwe matechnian anogadzira maspeakers vanoconnecta vanodedzwa kunoconnecta maconcert asi concert hainge ingaisi disco concert inotoenda munhu vane mainjiniers vanoziva concert connecta kuti munhu azotaura pamike zvakanaka nemavoisi ake kuti abude zvaanenge achiita wamaenda concert munhu concert ndakaenda concert ndakaona Fantan Moja na Capoton na Sizzla Kimani una Sean Paul ndo wakaya concert ndopa akaunakidza kana ndopa inakidza ndopa ndakangoona andati ndopa inakidza pane maconcert kwakaenda inakidza ndakanakidza ndakanga kwamba na munhu muzimbabwe kwamba na Wikiti Berisa na Fantan Moja eletwa muviri pashuwa vachitoimba vakaimba ngidhingidhi yavo yakapfeka zveblack but akagona kuimba akaresearch aitiro naro pakabva ipapo research iyoyo tatisa research iyoyo vanazoenda ime yakainangirini imena Sizzla ndiyakazouya futi papabva iyo waya Sizzla Capoton paauya birimana akauya but ana kuya kutotokuaa asi vamwe isa vakafamba kwatoya kustodat amanya binga akapuwa munda ndiani kustodat vanototatoenda kustodat asi andobva koko chirangwanaendesa kuborodha noti aiwa no let's not go to borodha let's go to mbari when to go to stodat wakasvika napochi munda kaSizzla akapuwa munda bozi Mugabe aifarira youth empowerment akanakirwa naSizzla akafanana na Paul Mara vanhu vakawanda majasa anofanira kuimba kuti Zimbabwe vanenge vachida kutedzera zvinhu zvakaita Paul Mara so they have to sing Zimbabwe bozi Paul Mara akaimba saka vanofanira kuimba Zimbabwe munhu wese masongs amwe hardcore ukanyatsoteerera pane pachidonzi kuti girls in Zimbabwe vana Capoton njenje vane masongs avo vanotoimba nenzana Red Water unokuti ngoti wakutombo Zimbabwe state Jamaica zvinoti madisco amatanga kunzwa inini akapfuura nyika dzese akajamba vaya kuZimbabwe ona wayotunzwa ngoma nakandotaura mangoma akabva flya kwaya kuno kusvika munorebukenga saka uchiona mina naBlack Supremacy vakasiyiwa ngoma ndokunhu nzvimbo dzakafara vakapakaya kuno vakasiya influence ndakafamba neinfluence yekuti one love vanhu vanga vakaureka brain kana vanga vakavengana sisabhoma ibatanidza wakwana kunana Nairobi Kenyeko Shashamane crew kune vanhu mandaitedzera inini andozi ari popular ndikuti ndaitedzera yamad toti Black Supremacy pane mamwe anhu asikatedzeri andinawo ndikataiva ndoziya ari popularity nekuti munhu ukamudza anoita sei iyo unoona kuudza nezvemagideon records hauizivi and inorekodha ndikaudza vana vacho hauizivi saka inini ndaitedzera zvinhu zviri kumberi ndasikatedzera zviri pasi nditone pane vamwe vantu nemalive streaming varipo vekuti vanenge vachirova mangoma ari madogplates vanenge varipo mafridays malive streaming vanenge varipo timadhara tinoshuwa ngoma ndovana veitedzera izwa manhamba mahombe ana Sugar Mainoti nana Berisa Amoni Shuchevini Yellowman mamwe ekuti ndakatora ngatokuimbira chechesong kutoti masong ari kuimba wamaona kuti saka taizonda nana Ras Shilo vanorova mangoma kamari asakamdara akanditaura naisizizwa kadaitoarwa chapakatorowa madogplates achinja kegara Shilo kari muzi madogplates achona anenge nezitendebo ripamberiso ovaita maspika akanenge akarongedzwa zvakanaka kusaidi kunenge achitotora kwaanenge achitoridza achitotaura maiki ake achitotaura michana zviri nesembizi zvoti zvinoda kunakidza ana Rashilo ane mari anorova masongs maspika avo anenge akaipa bozi achaputota live stream chipedza live stream kana 3 hours uchinzwa mangoma unozongoti iri ndoriziya pane mamwe mangoma ma80s akazondiisodekudhara ingatova kugara nemembe anozongozoita copyright
chinja chaitesera awanda mpange vavazongovasasa kukaiti zvenguo maumisa machunzi vati vangokusa zimjanso bcause vaida kupromota vanhu kuno vafanire kuno kuti vazikanwe vaone kuti zimjanso madhirangu vaine effort kuti vafana vazikanwe izvaida kuti vaita kuti vaizwa iri dzavo mangome ekuJamaica saiyo vavazozviona kuti inini nda kupromota vafanire kuno muZimbabwe ndovaisuku neather level. Anditi. Hi, both sellers. Thank you very much.